I'm not going to room that's in. My vai. My guru. Shedwa. Ndangani chazoti ndichau yakana ndavhare shop. Hino, diko, diko. Tangai mazwa rutirwa. Kana mai jorawe akataura guwa rutirwao. Anisi kutaura nyaya dzirutiba pano apa inini. Ndiri kufamba nevhangeri rekuti anhu woye we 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 we. Atisi kuda anhu anorowana nekuchayana. Zvibhakera hatisi kuzvidaba before and after my elections. Muruzizwa. Ngatidanane sevaZimbabweans. Tosimuka tende kovota takanyarara. Pasina unochaye umwe. Uyezve, uyezve. Your vote is your secret. Ndizvo chiri secret here. I'm top notch. Kuti ndirokuziya uri top notch yo. Apa, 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 apa. Ndapa gari hana yakadini yakandotsika. Hatina nokedzwa umwe munhu kana kuchaye umwe munhu. Anozvizvisa. Ndizvo zvo mai guru. Ko yongo kutaura kuti kwasi kwasi side yanga Michael, peace begins with you, and the peace begins with me. Michael, watch us. We don't need to go and get cheating on your my election. As you are about already before. That is what you call. She's some kind of anger. You can't park. You need to go. Munhu can be responsible. And then I'm a Munhu responsible. I know, but yeah, that will be so. And wait, peace. Yakangona ndizvozvo uchayana hatisikudini ba hatisikuda ngatiite semaZimbabweans matimati zvai achari matimati bainini mhani bofambise nyaya iyi hazvizwa zvai zvematimati after my elections ndapusana bato ngana mukuru.